So congratulations to Shinzo Man apiwa mota naSewick now. I'm sure anga achigara achizvifunza kuti ko akamboita sei chaizvo zvikuita kuti vamwe vawane motikari iye asiri kuwana. Apiwawo Mercedes C-Class worth $25,000 plus $10,000. Baba Difande avagonerawo chero zvayo iri ye$25,000 zviri naniwo pane kutoshaya zvachose. Have you noticed kuti pese panongonzi paita nyaya yaSewick no, he wants to prove a point. Motikari anowanzodzipa vanhu musi weFriday but nhasi iMonday. Nyaya yake naGeneral payabuda but regei ndinyatsopama kuti ndivashotese vanhu ava kuti zvese zvamuti corruption ndikunetsana naGeneral ndikuita sei ndezvekwenyu. Ndobva ati motikari kuna Ivo Baba Difande. I don't know what you guys think. Is it worth it or not? Vamwe ndovanga vachipiwawo dzema50,000 ikoko iye bva anziwe 25,000. Hazvienzani nekushaya ndochokwadi. Mukomana akutofamba nemotikari. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscriber, please make sure that you are subscribed and see you in my next video.